Admin ndapota please vigaiwo chitupa changu musambofa makashare madetails angu kana nani zvake. Nyaya iri kuitika kwandiri mutrack randinodhiraivha revarungu vangu vari kuAmerica inotyisa uye ndiri kuda kutonunurwawo mweya wangu ndisati ndafa. Ndichiri mudiki kwazvo, ndine mhuri, mwana wangu achiri mudiki. Ndichitaura nemi kudai mudzimai wangu akabva mukubetserwa mwana mukomana. Kuti ndisiye basa mukoma ndiri kutya kuti nesituation iri muZimbabwe basa rinobhadhara sekubhadhara kuri kuita varungu vangu ndinozoriwana kupi. I am using a fake account sezvamaona zita rangu muchanditi Gilbert. Ndangoti ndinge ndichingoshandisawo ghost account ndikutumidzireiwo nyaya yangu. Nditori mutrack rangu randinoshandisa kubasa ndichitaura nemi kudai. Usiku ndava kutotya kutofamba naro track iri. Ndinosarudza zvangu kuti ndinge ndichifamba uri usiku. Zita rangu ndinoitwa Gilbert uye zvekare kwemakore akati kuti ndakange ndichirarama ndiri munyika yeSouth Africa uko kwandakange ndichishanda ndisina mapepa. Ndaishanda as an illegal foreigner kuSouth Africa ikoko. Ndaigara ndiine stress nekuda kwekuti kurarama uri munyika yevamwe vanhu usina mapepa hazvisipo zvinongokupa fiye nguva dzose. Kunyangwe pandaizouya kumusha ndichizoshanyirawo hama neshamwari ndaiwanzokutoita stress yakanyanyisa. Kana mukufamba ndaingofamba nepassport ndichifungidzira kuti ndichiri muSouth Africa. Kuonana nemapurisa ndaitoita sekunge ndine mhosva nekuti ndakange ndakajaira upenyu hwekungogara munhu uchidzingirirwa nemapurisa uye zvekare nekutya mapurisa. Saka ndakazogara pasi, it was last year, ndokugara nemudzimai ndikati maimfana zviri nani kuti munhu unge uchinzi washanda uye kana ukanzi watambudzika unge uchizotambudzika uri munyika mako than kuti unge uchingonzi iwewe uri kwerekwere uri munyika yevanhu. Zviri nani kunoita muranda uri munyika mako. Saka November last year nemudzimai ndopatakazoita sarudzo yekurongedza kamutundu kedu ndokubva tachizorelocata tikadzoka kuno kuZimbabwe permanently ndichitsvakawo basa. Saka mushure mekunge ndadzoka kunoku kumba ndine umwe muzukuru wangu akazondibata paWhatsApp akandiisira audio akati sekuru kunoku I have great news for you. Akabva anditi sekuru ndakuwanirai basa kuchechi kwedu. Ndikati ndiudze muzukuru. Ndokubva ati akange anzwa nezve vamwe vekuchechi kwavo vanogara kuAmerica vakange vabva mukutenga Volvo iro randiri kushandisa pari zvino asi rakange rakapaka kumba kwavo. Saka vakange vachitsvaka munhu akange aine experience anogona kuita long distance. Ndakabva ndati muzukuru ndokubasa ka ikoko unozviziva wani kuti mota ndinorova. Ndakabva ndamubvunza kuti maroots acho vakange vachida driver achange achizofamba maroute ekuenda kupi nekupi. Ndokubva anditi kule bo chaizvo muchange muchizorwa Lusaka Harare Chiredzi then back kuenda kuLusaka zvekare. Ndakafara mukoma. Ndakabva ndachizoenda kuinterview uko kwandakanoitiswa interview nabamunini vacho vane mukoma wavo uyo ava murungu wangu ari kuAmerica. Ndo vakandiitisa interview. Ndakangoti ndichingosvika payadhi pavo ndokubva ndati ndikuda kunyatsokukuratidzai kuti zvinhu iri ndinoriziva kuri zhezheudza ndinogona chaizvo. Vakati vatongondiona kuti ndinogona motikari ndokubva vanditi handei tinohaka trailer. Takabva taenda tikabva tanohaka Superlink flat deck ndokubva ndavarovera reverse kuda about 30 meters yandakarovera reverse. Kana ivo bosi vekuno kuZimbabwe vakafadzwa nazvo vakati ivo havagari muZimbabwe permanently, vainge vakawirawo mabusinesses avo zvekare nekuzotsvaka driver. Saka vava kudzokera kuNew Zealand kune mhuri yavo. Vakanditi ndichange ndichizova ndina manager. Saka murungu wangu anooperator under fleet management yekumaini iyo iri kuLusaka. Saka kubhadharwa ndinobhadharwa hangu muno muHarare but mari yacho inenge inobva ikoko kumaini kuLusaka.
saka ndakabva ndatanga basa iri. Ndakaritanga, it was last year muna December. Salary yangu yandinobhadharwa ndinopiwa ma-US dollars chete. Ndakatenda Mwari ndikati, Mwari aiwa kuita kwenyu kunoshamisa nekushungurudzwa kwose kwatakange tichiitwa tiri kunyika yeSouth Africa. Zvechokwadi mangoita kuti ndike ndichingowana basa muno munyika mangu randinowana mari yakawanda kudai. Kufamba ndinofamba ndisina munhu anenge achindinetsa. Chandinofanira kungoita ndechekuti ndangobata nekumita matargets sezvandakaudzwa ngemurungu wangu kuti contract rake icontract rematarget, tikasashanda hatibhadharwi. For the first few months kubva muna December zvose zvakange zvakarongeka mukomanashi, but muna February iro gore rino ndopandakatanga kunotisa zvimwe zvinhu zvaiva strange, zviri supernatural zvakange zvichiitika patrack iri. Whenever track iri paraingoita mamwe mechanical breakdown kana kuti ndiri murodhi injini ikatanga kudhuma zvisinganzwisisiki, obvious ndaitiwo kana ndikapula over ndikatsvaka panenge pari safe, ndobva ndafonera murungu wangu ari kuAmerica to report the issue. Boss vangu ivo vaisamboita sezvandakange ndakajaira ndi kuSouth Africa kuti murungu anobva atotanga kutomhanya achiorganize a towing truck. Instead boss vangu zvavaita vaingondifonera vobva vati, Gilbert usawara mfana wangu, chandikuda kuti uite ita video call, switcha kuvideo call, then obva wanongedzera kamera rako padashboard kana kuti buruka ongondiratidza track parakapaka. Ndaita saizvozvo. Murungu wangu aiti kana ndaburuka mutrack obva anditi tenderera. Ameno zvaanenge achiita sekunge ari kunamata nendimi dzisinganzwisisiki dziya dzekwaJava. Aiti kana apedza kunamata kudaro obva achizoti kwandiri, chidzokera mutrack wobatidza track tinzwe kuti rinobvuma here. Ndaizoti, I swear to you mukoma, ndadzokera mutrack ndikangobatidza injini, so track rototanga kutodhuma pasitomborina kana 2 kick ka 1 ikako rinenge ratodavirira. Saka mazuva ekutanga ndaingoti murungu wangu akapenga, anoti kana akanamatira track ariko kuAmerica ikoko track robva ratobvuma, saka kuna Mwari kudenga. Ndakatombotanga kunamata ndikatoregedza doro nembanje, asi mukoma zvakazoitika after that zvakazondishamisa. So last week ndakange ndichibva muHarare ndichienda kuChiredzi ndiine load yandakange ndiinayo. Track rakabva rangotanga kungoluza power. Fortunate ndakange ndisiri pamukwidza, pakange pari paflat road. Track rakati ratanga kuluza power saizvozvo. I immediately pulled out of the road, ndokubva ndapaka track rangu zviri safe, ndokubva ndafonera murungu. Ndamufonera murungu wangu, wakange huri usiku, murungu akange asingabatiki. Ndakabva ndati sezvo murungu asiri kubatika zvaizvezvi, rega ndimborara zvangu. Chakandishamisa mukoma ndechekuti ndakabva ndabatwa nedzikirira ndirimo mutrack. Handisi munhu anogara achingobatwa nemadzikirira nguva dzose, zvinogona kungoitika maybe once in a blue moon, but ipapo zvakatoitika mukoma. Ndakabatwa nerimwe zidzikirira rakandityisa. Ndabatwa nedzikirira kudaro ndakarota hope dzakange dziri strange. Ndaitoita sekunge munhu ari kutorarama arimo muhope, zvinhu zvakange zvichitoitika in real. Saka hope idzi chakandishamisa padziri ndezvekuti ndakaona sekunge ndakange ndiri kwaMutare. So by the way, kwaMutare uku ndokune dzimba dzemudhara wandiri kushandira, ndokwavanobva kuManicaland ikoko. Zvino ndakati ndazviona ndiriko kwaMutare, but takange tisiri pamba mutauni, asi kwakange kuri kumaruzeva. Ndopandakabva ndaona kuti pamba pandakange ndiri painge pari pamba pemurungu wangu. Izvo handina munhu akandiudza, asi ndega ndakatongoziva kuti apa pano ndiri pamba pemurungu wangu. Ndakabva ndachizopinda muyadhi
ndapinda muyadhi ndakaona kuti muyadhi makange muine vanhu vainge vakati kuti vainge vakawanda. Chakandishamisa ndechekuti ndakaratidzwa kofini ndokubva ndatoudzwa kutoti rakange riri kofini remwana musikana wabhosi vangu, ndirwo rufu rwakange rwuripo. Zvino mukoma ndakazotanga kuudzwa kuti mwana uyu musikana ainge achangobva mukufa akange azofa zvake, asi akazofa ava kupenga kwaainge achiita. Ndakaudzwa kuti kwakange kusiri kupenga, kwainge kuri normal. Ndakaudzwa kuti bosi vangu vainge vakanotora chikwambo, handizivi kuti vakaenda vakanochitora kupi chikwambo ichocho, ndokubva vachizopengesa mwana wavo. Vapengesa mwana wavo kwava kubva vachizonokanganisa mhiko idzo dzakazokonzeresa kuti chikwambo chinge chichizoda ropa, saka vakabva vachizochipa ropa remwana wavo musikana. Ndakabva ndatanga kufamba, ndakaita zvokufambisiwa ndokubva ndachizoenda pakange paine kofini, ndikaratidzwa mukofini makange muine ropa rainge ririmo. Ndichiriko kuhope kudaro ndakazozviona, ndakange ndakamira ndiri pamusoro petraki, ndikabva ndanzi hona iwe. Pandakangonzwa munhu akati hona iwe, ndokubva ndadongorera muzasi metraki, ndikabva ndaona kuti muzasi metraki makange muine kamwe kamuka kainge karimo kakange kakabatirira muzasi metraki. Kunyange pandinenge ndichifamba kanenge kakangobatirira kachienda kunenge kuchiita traki. Kakabva kangonditarisa kakabva kati ndiri kuda ropa, kani ndaneta ini nekushanda, ndiri kuda ropa ini ndaneta nekushanda. Pandakazomuka ndakavhunduka kuti kubva pandakarara ipapo it was somewhere maybe kuma past 7, asi ndakazomuka kuma 4 ndakangobatwa nezidzikirira iroro. Exactly after 5 minutes mushure mekunge ndamuka, foni yangu ndobva yakabva yaringa, ende munhu akange achindifonera vakange vari murungu wangu. Andifonera murungu ndisati ndatombomuudza kuti track rainge raita breakdown. Akabva andibvunza murungu wangu akati, Gilbert, ndiudze kuti wapedza wakarota madeko, wakarota upe dzakaita sei? I was shocked mukoma kuti ko sei murungu wangu azongotanga nekungondibvunza kuti wapedza ndakarota upe dzakaita sei. Ndakabva ndamuudza because ndainge ndava kutotya kutomunyepera. Murungu ndakamuudza kuti ndakarota hope ndiri kumusha kwavo kwaMutare, uye zvekare ndichiudzwa parufu pandakange ndiri kuti ivo bosi vainge vakapengesa mwana wavo chikwambo chavo, uye zvekare ndainge ndachiona. Saka vakabva vamboramba vari zii, vakangoramba vari zii. Vakabva vachizoti kwandiri, Gilbert, pauri ipapo pane mashops here, kana kuti pane ruzevha rwuri padhuze nepauri here, kana kuti dzimba dzauri kuona? Ndakabva ndati hongu, maybe zve about 60 meters pane umwe musha wandiri kutoona. Vakabva vati kwandiri, okay, ndoda kuti unge uchitora mari yauinayo, enda pamusha ipapo onovaudza kuti hauna zvokudya, saka uri kuda kutenga huku. Kunyange vakati vari kuda $10 or $20, vape mari yako, ndichazoti umwe munhu ange achizokutumidzira yaunenge washandisa. Saka ndakabva ndaburuka mutrack, but hana yangu yakange ichirova mukoma. Ndakaita sezvandakange ndaudzwa nemurungu wangu, ndakabva ndatora mari ndokubva ndafamba, ndikabva ndaenda padhuze neumwe musha. Ndasvikapo ndakabva ndavakumbira kuti ndakange ndava nemazuva ndiri musango, uye zvekare ndainge ndichida kuti vange vachinditengesera huku. Vakabva vanditengesera huku yechivanhu, ndokubva ndavapa mari. Ndatora huku iyoyo, ndipo apo pandakabva ndachizodzokera kutrack, ndikabva ndanouraya huku. Ndakaiuraya ndikabva ndatanga kusasa ropa pamavhiri etrack. Ndakasasa pamavhiri etrack ndikazopedzisira nekusasa pamavhiri etrailer. Ndakabva ndarasa huku iya, asi handina kutarisa nekuti vakangonditi unofuratira musango obva warasa huku. Ndaita saizvozvo ndokubva ndachizobatidza track rangu. Ndakangoti one kick on ndokubva track ratobvuma, ndikatotanga kutofamba ndikaenda kwandakange ndichifanira kuti ndinge ndichienda
kunodhilivha. Zvino mukoma, zvandigere mutraki iri ndiri kutya kuramba ndichifamba naro traki pari zvino. Ndinongofamba ari masikati, usiku chaihwo ndinotya kutofamba ndiri ndega, unless kana ndikasangana nevanhu vanenge vari pahiking spot. Chiitiko chakaitika chekuti ndinorota hope uye zvekare murungu wangu achizondiitisa mhiko idzodzo, handizivi kuti zvichazondikanganisa kusvikawo palevhel rakaita sei. Ndinotoda kutoti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Itai kuti muverenge nyaya yangu nekukasika, because inotoda agent advice. Ndodiniko kana ndikaramba ndichiitiswa mhiko idzi? Handizozvikanganisi here kana kuzodyirwawo mwana wangu, nekuti chikwambo chacho chinotoratidza kutoti chakatojaidzwa ropa nechekare nemurungu wangu. Ndibetsereiwo mukoma, ndichange ndichizotevererawo. Ndinenge ndinemi ndiri mucomment section. Yo, muri yeZimbabwe, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, mukoma Gilbert. Ngatitaurei navo mukoma Gilbert ava mucomment section. Dai mangosiya basa zvaizvezvi, chingosiyai basa racho, because mukada kuramba makangomirira ipapo muchiti munowana mari yakawanda mune ramangwana munokwanisa kuzotozvidemba. Dai matongosiya henyu basa, mukaudza kuti ina handichakwanisi zvaizvezvi, handichakwanisi kuramba ndichidriva truck iri, because mhiko dzakadaro munogona kuzotogumisidzira matorombawo. Saka tizai neupenyu hwenyu. Muri yeZimbabwe, ngatitaurei navo mukoma Gilbert ava mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, muri sei mukoma? Murume wangu akadonha kumazowe vachichera goridhe. Vigaiwo chitupa changu. Zita rangu ndinoitwa Grace, uye zvekare ndigere muno muHarare. To understand how I became a cheating wife, regai ndimbokudzosai kumashure zvishoma. Upenyu hwangu mukoma hwandakararamiswa nemurume wangu hwakange huri upenyu hwakange huchirwadza before 2023. Murume wangu akange ari munhu aiita zvekukorokoza, saka takasanganawo. Ndainge ndichizvishanda as a maid, uye zvekare ndakange ndichiita zvema ecocash. Ndasangana naye akabva achizotanga kundipa mari, ndikaramba. Mukomana wandakange ndichidanana naye because akange asingashandi. Ndikati munhu asingashandi ndinoenda kupi naye? Mune ramangwana ndinozotambura nenhamo, because ndini ndaitomuchengeta, uye zvekare ndiye ainge achitoshanda kukacabin kwangu kuma ecocash. Ndaramba my ex-boyfriend, ndakabva ndachizomitisiwa nemurume wangu nekuda kwemari yaainge achiwana mukoma kana vabereki vangu vakafara, because aiita zvekukorokoza, aiita zvekutenga goridhe, akange achitofamba neD4D yake. Zvinhu zvaitofamba zvakanaka asati agarwa nemhepo inoita sekunge yakamugara zvaizvezvi. We never went to bed hungry. Kuroorwa kwangu ndakabvisirwa $7,000, vabereki vangu vakafara chaizvo. Muna 2023 ndo pakazoitika disaster. Murume wangu akange ari mugodhi kumazowe ikoko. Handizivi kuti chichakaitika, but tinoda kungotenda Mwari kuti haana kuzofa zvake, but akabva akuvara. Akati akuvara kudaro ndo patakabva tachizoenda naye kuchipatara. Ndakazotoitawo zvekutoteverawo kuchipatara mushure mekunge aendeswa nevamwe vaaishanda navo. Saka akabva achizoitwa maoperation maviri. Mushure mekunge aitwa maoperation maviri, vana chiremba ndo pavakabva vachizotiudza kuti spinal cord yake yakange iri permanently damaged. From that day, kubva ipapo paakazoita urema hwekuti anongogara akarara, kana asina kurara anenge ari muwheelchair. Ndakabva ndatanga kutambudzika nekuti vamwe avo vaakange achishanda navo vari vanhu veukama vakandiratidza utsinye hwavo. Vakabva vatuya kumba vakatora zvavakange vachishandisa nemurume wangu, makompresa nemotikari, vachiti vainge vachazopota vachindipawo something kuti ndikwanise kuzviraramisa ini nemurume wangu. Saka murume wangu haana kana chaanokwanisa kuzviitira. Ndini ndinomuitira zvose, kumugezesa, kumudyisa, kumuendesa zvekare kuchimbuzi.
Mazuva ekutanga ndaifungidzira kuti ndinozvikona, but haisi nyore kuriritira murume mukuru anenge achirarama nehurema hwakadaro. Akati, mukoma, tagara kwezvimwedzi zvakati kuti ndopandakatanga kuona kuti izvi handizvikwanise. Ndakatanga kurangarira zvose zvandakaitwa nemurume wangu asati akuvara. Murume wangu kunyange akange achiriritira mhuri yake, but akange ari munhu aichita zvakanyanyisa, zvakange zvichizivikanwa nemunhu wose. Aigona kuti vakabata mari, aigona kungouya ondipa 200 US, apa anenge aine kana 2000, ongondipa 200, obva aenda onogara kumba kwemagirlfriends. Akange aine rimwe girlfriend rake rainge richigara mubhindura, uko kwaaizoshandisa mari dzake dzose idzo dzaakange achiwana dzegold. Ndaiti kana ndikamubvunza, iye aigona kutondirova. Kana iri nyaya yekurova, ndaigarira kungorohwa zvangu. Iye aitoti imari yake. Aigona kuputsa midziyo yemumba kana kuri kunzi tinenge tanetsana. Ndaiti kana ndikamubvunza kuti sei uri kuputsa midziyo yemumba, obva ati handiti imari yangu, pano handiti wakagarira ini here. Zvinova zviri zvinhu zvakange zvichindirwadza kwazvo, asi chokuita ndakange ndisina zvangu. Ndakatsemurwa mwoyo wangu rusingaverengeki. Ndakadonhedza misodzi inogona kuzadza Kariba Dam. Zvose izvi ndakange ndichingozvichengeta mumwoyo mangu. Zvino ndakazoti ndava kumutarisa pamba hapasisina chokubata, ndikati baba ava asi vanombozviziva here kuti vane nguva dzavakange vachimbondijairira. Saka nerimwe zuva shamwari yake yakazouya kumba, ndikabva ndachizoikumbira kuti ndainge ndichida kuti ange achindipawo mari yemagroceries. Akazondipfimba iniwo ndokubva ndamubvuma. Ndiko kekutanga kumuchita. Kusvika pari nhasi ndava kutopinza zvikomba. Ndinotoenda kutouchline, kana ndikadzoka nazvo kumba ndinongopinda mune imwe room, nekuti nemurume wangu tinoshandisa 3 room. Ndinongomunzwa achingochema. Sometimes anenge akarara pamubhedha achichema zvake, asi kuti ange achiudza hama dzake anogoudza aniko, nekuti kana ndikasatomuchengeta ini haana umwe munhu anogona kuzotomuchengeta. Saka ndinomboti ndakamutarisa, ndinonzwa ndichirwadziwa, but shamwari dzangu dzinongonditi iwe uri kutogona. Dai wanga uri umwe munhu kutaura kudai, ungadai usitomborina kana basa naye, kutomupa pokugara, uye zvekare kutomubikira kwaunoita, kumuwachira, kumugezesa, kumuendesa kutoileti, kumupa zvokudya. It means kuti utori nerudo rwakanyanyisa kwaari. Haumbofaniri kuti unge uchimbozvidemba, nekuti kune vamwe vakadzi vanotoita worse than zvinhu zvauri kuita. Hama dzake hadzizvizivi, dzangu hama dzinozviziva. Vanongondibvunzawo kuti sei uri kuzviita. Ndinongoti munoda kuti ndinge ndichirarama nei, nekuti pandakakumbira rubetsero hakuna kana umwe wenyu akauya kwandiri achizondibatsira. People of Facebook, ndipeiwo ma-honest opinion nema-advices enyu. Mungati ndiri a complete monster here nekuchita kwandiri kuita. Murume wangu ari kurarama nehurema because of what he did in the past. Kana kungoti zviri normal, kana wakaabuswa kwemakore nemakore. How do I stop this cheating habit before iye asati azozviuraya? Because dzimwe nguva ndinomusiya ari ega ndichienda kutouchline. Iro rinogore ndakabuda ndikaenda kutouchline. Pandakadzoka zvimwe kuda ndakange ndisina kunyatsokumuradzika zvakanaka, ndakangomuona achigwesha ari pafloor. Anoti iye akadonha kubva pamubhedha. Hakuna anga achiziva nyaya iyi. Ndimi wekutotanga mukomanashi wandatoudzawo nyaya iyoyi. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hakuna satanism inodarika satanism iri kuitwa navanzvadzi vedu ava. Yo ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, unopererwa zvechokwadi.
hanzi ndoitawo sei, handidi kuramba ndichingochita murume, but I end up cheating on him nekuda kwezvaakange achindiita apo paakange ari munhu ainge achiwana zvimari zvake. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi ndakaroya mwana wapasta, ko handiti vaizviita sekunge vari holy, nawo mwana wacho ava kungobuda masiriri. Muri sei mukomanashe? Please post my story sahaidi. Zita rangu ndinoitwa Maigamu, ndigerewo muno muHarare. Ndakaroya mwana vamwe pasta avo vandichati Pastor John. Pasta ava vanozviita sekunge vari holy kudarika vamwe vanhu vose. Vakati vauya kuzotanga kuzotungamirira sangano redu, takavagarira musangano zvedu sevaroyi, tikati munhu uyu tinofanira kuti tinge tichimugadzirisa saizi yake yaanokwana, but sezvo akange asina munhu waainge akambotadzira pagurupu redu, nekuti kuroyiwa hunge watadzira anenge ari muroyi, kana usina kutadzira munhu anenge ari muroyi, zvinoreva kuti hauroyeki nekukasika, kunze kwekuti tinenge tatotadzirana. Nerimwe zuva mushure mekunge taita mameetings tatokanganwa nezvayo nyaya yacho, vakabva vasimuka pasta ava ndokubva vatanga kuparidza zvavo. Vakange vachiti, ini ndinonamata sterek, hakuna muroyi anogona kundiroya kana kuroya mhuri yangu. Kana muroyi akada kuedza kuswedera pedo neni kana nemhuri yangu nemudzimai wangu, moto wekudenga unodonha ukamupisa akamuka ari pamba pangu. Takaseka. Ndakangotarisana nevamwe amai madhuwe tikaseka zvedu tikati baba ava vanombozviziva here kuti zvavaita izvi ichallenge munyika yemweya. Zvino tichaonana, tida kuona kuti moto wacho wavari kutaura nezvavo uchadonha here uchibva kudenga. Saka takazoti hwava usiku, takabva tachizogara matare pamba pavo. Takange titori pagedhi repamba pavo tichida kuona nekutesta kuti moto waizodonha here uchibva kudenga, asi moto hauna kudonha uchibva kudenga. Mushure mekunge taita zvivindi, takadzokera zvekare tikazopinda muyadhi tikatomboita misangano yedu tiri muyadhi mavo. Takatanga kuzovaronda ndokubva tachizoona kuti vamufundisi vakange vava kutodanana nevasikana vakasiyana-siyana vemuchechi, kuba mari dzemuchechi, uye zvekare vakange vasiri munhu ainamata sekunamata kwavakange vachiti vainge vachiita. Takazoenda kuno mumwe musikana tikabva tamutemerera nyora dzehuroyi usiku akarara, uyo wavakange vachidanana naye. Mushure mekunge takwanisa kuita saizvozvo, takatanga kumushandisa. Aiti pavanenge vari vose kumalodge, aienda nechikafu chaanenge abika obva avapa. Akazogumisidzira ava kupa zvekare nemwana wavo vamufundisi ava, uyo akazongoita stroke. Iko zvino anongobuda masiriri. Vanoti kana vachiparidza zviya tinongotarisana zvedu muchechi tobva tatotanga kutoseka kuti ko ingawani paya wakange uchizviudza kuti iwe une masimba, hakuna muroyi anombogona kusvika pamba pako, nekuti kana muroyi akasvika pamba pako anobva atopiswa nemoto wekudenga. Tinenge tichiseka tichiti, saka moto wacho wekudenga uripi? Nekuti paya wakange uchiti kune moto unogona kudonha kubva kudenga. Zvino zvatisina kupisiwa nemoto, zvatakakuroyera mwana, iko zvino unongonamata uchiti you are being tempted by God, ndokusaka mwana wako akakuvara zvakaomarara kudaro. Ndizvo zvatakaita Pastor John ava. Asi ndichiuya nenyaya yangu, ndauya pano kuti ndinge ndichizopa yambiro kune vose avo vanozviita maKristu, zvisinei nekuti unenge uri kunyika ipi. Usafa wakachallenja varoyi, iwe uchiziva kuti foundation youpenyu hwako inenge isina kumira zvakanaka. Shut your mouth. Kana uchiparidza, zviri nani kuti unge uchitoparidza about motikari dzauinadzo, asi usazotamba nemoto, nekuti ukatamba nemoto, moto unopisa.
ende kana ukachallenja munhu pamweya zvinototendedzwa izvozvo kuti unge uchitozoroyewa mumweya nepanyama zvose, nekuti ndiwe unenge wakatanga nekuchallenja vanhu vanenge vakazvinyararira zvavo. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Gogo avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Saka Gogo hamutonyari nezvamuri kutotaura. Hanzi haisi mhosva yedu, iye ndiye ega akaita an open challenge. Zvakamboitikawo here kwauri kuti after waita an open challenge then ndokubva wachizoona kutoti upenyu hwako watodhakwa? If so, uyai kuinbox munge muchitiudza zvose izvo zvamunoti makasangana nazvo. Vadiwa vateereri, ndo mamessages awo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please make sure that you like and you comment mu comment section.